okoyo Matsotsi mwana wa maisi Cjah kuti Dr. Tsotsi inzwaika kwa maskina chingoma chapane pamuzanzi chapigwa nemafansi chakamboimbwawo namakadzi chinzwa zvichazoitika mudhansi inenge ingori haka matorokisi amudhansi nyangwe nebhutusina masokisi haka matorokisi amafaro ndigoche asi ndiri sochisi haka matorokisi amudhansi nyangwe nebhutusina masokisi haka matorokisi amafaro ndigoche asi ndiri sochisi kuzezani vari kufarira kumaruzefu anzi mari tanga tagara takasefa vamwe vati musoro wako chimboshefa handibvise tindiipapo nefa iwe dj batidza waires midfielder wemafaro kunge ramires kufara hakurambidzo uku aisi mhosva zvasiyana nepaires haka matorokisi amudhansi nyangwe nebhutusina masokisi haka matorokisi amafaro ndigoche asi ndiri sochisi haka matorokisi amudhansi nyangwe nebhutusina masokisi haka matorokisi amafaro ndigoche asi ndiri sochisi salama leko kunge machawa kupfugamira mafaro se tiri pakrawa rakatozvara bhawa ndatsva muri kupisa ndakudawo shawa ndiani asina kuhaka panotumba paharare vari kuhaka chamunangambare vari kuhaka okoyo Matsotsi matorokisi haka matorokisi amudhansi nyangwe nebhutusina masokisi haka matorokisi amafaro ndigoche asi ndiri sochisi haka matorokisi amudhansi nyangwe nebhutusina masokisi haka matorokisi amafaro ndigoche asi ndiri sochisi kuzezani vari kufarira kumaruzefu anzi mari tanga tagara takasefa vamwe vati musoro wako chimboshefa handibvise tindiipapo nefa iwe dj batidza waires midfielder wemafaro kunge ramires kufara hakurambidzo uku aisi mhosva zvasiyana nepaires haka matorokisi amudhansi nyangwe nebhutusina masokisi haka matorokisi amafaro ndigoche asi ndiri sochisi haka matorokisi amudhansi nyangwe nebhutusina masokisi haka matorokisi amafaro ndigoche asi ndiri sochisi big up Coco outer UK, yo Leo team outeza outer Bedbridge, yo Nabo Tinashi kwa maskina Tari, not forgetting Nesh Tricks Designs, yo Uncle Shacks icho chadicho chitinjeti